Congratulations to Nox Nguni kuroora mukadzi wake mutsva, chembere yake, mvana yake, chembere yakakura yakakwegura. Guys, welcome to T-Fae Files TV. If you are new to this channel, please subscribe, but if you are a returning subscriber, welcome back. So nyaya iripo ndeyekuti Nox Nguni azotiratidza mukadzi wake mutsva aroora. Mapictures ari kutenderera all over social media, but mafans are not very happy. Vari kukombea mukadzi waNox mutsva nemukadzi wake ex-wife yake inonzi Tali Nzunzu. Vari kudedzera kuti aiwa wakabhaidza Nox apa wazoroora chembere, mbuya chaivo chaivo. Handizi guys munoti kudini nazvo, munogona kuenda pasocial media munotarisa mapictures acho. Asi isi tiri kungoti congratulations, tinoti we listen, we see, we don't judge. Hatisi kujaja zvedu, but kana muchikombea Tali Nzunzu nezigadzira Nox uyu mutsva wacho, munotosekawo guys. Asi vaNox atsika kudedzera kuti aiwa mapictures asina kubuda zvakanaka, but isusu seT-Fae Files TV hapana zvokuti mapictures uyu munhu uyu chembere uyu pachake. Handizi guys toziva kuti muchatituka, but chokwadi chakanaka. Tikakombea Tali Nzunzu naNox nemukadzi wake mutsva uyu, munotongoona mega kuti panapa mahwani. Problem ndeyekuti Nox naTali Nzunzu things hazvina kufamba zvakanaka. It ended in tears because Nox aida mwana, mbereko yakaramba, vaizama by all means. Saka Nox adedza kuti nyange mukandiseka zvangu muchiti chembere yangu iyi, but iyi chembere ichandipa vana. So guys, handizivi kuti munoti kudini nazvo, ndo nyaya iripo. Nox Nguni introduces her new wife, mukadzi wake chembere zvayo, chembere yakakwegura. Asi iye ari kuti handina basa nazvo. Kana naTali Nzunzu atokomenda vachifa nekuseka achiti aiwa apa wabhaiza apa, kudai wakadzoka zvako kwandiri indaitokupa chikafu chinonaka chinotapira. Mai chembere unoita sei nayo? Asi vanhu vari kuti age is just a number, siyana naye zvoizvo. Nox kana ari happy hatina basa nazvo. Nox ari kumufarira ende anomuda mukadzi wake. Muri kutongoona mega pamapictures aenda akatonoroora Nox, aita zvese. Ari kuti zvese zvamuchataura handina basa nazvo. Anyora kuti saka muchaita sei, because inini munhu uyu ndinomuda nemwoyo wangu wese. Zveage izvo ratove drama, plus futi inini chinjandoziva ndechekuti mapictures chete asina kubuda zvakanaka. So guys, ndo nyaya yatati tikuigrey. Nox nemukadzi wake mutsva, chembere zvayo, chembere iyi ndo inonzi chembere. Nyange mukatituka zvenyu guys, but iyi chembere. Hapana zvokunzi hanzi mapictures haana kubuda zvakanaka. Mapictures anyatsobuda zvakanaka, zvakanaka. naTali Nzunzu ex-wife yaNox yadedzera kuti aiwa ini ndandiri nane zvangu maitombondiseka muchiti ndine mazeromo, but apa munhu atadza. Mafans aNox naye vari kutodedzera kuti apa wamhanya bani, apa wabhaiza kuroora zvako chembere Nox, sei waita zvakadaro, iwe uri mwana mudiki. So handizivi kuti munoti kudii guys. Thank you so much. Don't forget to subscribe to our channel.